Ndichikutambirai zvekare pano paZerare 263 pano pachange chikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani paZerare 263 kusubscribe mahara utena on the notification bell so that pandinoramba ndichidzoka neamwe manews updates uchange uchingozvionera. Pana paZerare 263 uchange uchiwana nyaya dzezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Nguva nenguva, misi nemisi auregere kureceiva news kubva pano paZerare 263. Sekuziva kwamunozviita vadikani manews updates epanapa tinoyanawo tikamabatanidza tinenge tichiitira kuti munge muchiwana manews updates akati wandei pasame video. First update ividhiyo remota dzanga dzichifamba muHarare mutown. So mvura nezuva yakanaya zvine simba, mvura ine zvine simba, pane video rakatorwa mota dzichifamba nemumvura. Vadikani mota dzaita kunyura nemvura ende vanhu vanga vachiblema nyaya dzemarodzi kuti hanzi hamuna kuiswa madrainage anoflowa nemvura ayaya zvekuti munovakwa drainage kuti muside meroad hanzi hamuna, saka mvura inongopinda mutara. Toda kukuisirai video iroro. Wapedza kuona video iroro wotaura zvaunofika comment section vandadzoka ndichitsudzura last update. Let's watch this video. Unakabaika kama kumbata tu mvura. Nai. Wala usala. Amashika kunefa bakandeka mupinda kurake bishangazo. Papa kwesa. Unaposhika huko vitorona. Muna asingazi yaga uyano tokuweti tikuya kufamba nemuruwisi. Hapana. Nemuruwisi ka? Something is wrong somewhere. Drainage. Ona yote inapopinda mbele utakwa. Ndofunga wazvionera wega pamhino sefodya zviri kuitika. Ndokumbira kuti share mashoko maviri matatu mucomment section zvaunofunga kuti dambudziko iri rinopedzwa nei. Next update ividhiyo rivarakash apo pavanga vachitaura kuti Geza ngaasataurire ari kure ikoko, ngauye padhuze. Kana munhu achida kunatsotaura zvaari kuda ngauye padhuze, tovatamburatidza kuti takagadzirisa chii munyika. Ende vanga vachitaura kuti hanzi kana uchida kutengerwa mota nembinga ikudze iremekedze, ndo zvanga vichitaurwa pavidhiyo ipapo. Da kusiya uchiona video. Wapedza kuona video, comment section ndeyedu, tosangana zvekare manje. Information wenda nayo unotengesa urarama neinformation. Regai ndikutaurirai kuna vese vari kudiaspora, kana uchida kuti zvinhu zvifambe muupenyu hwako, sara nenyika yako. Ukangokomburena uchitukirira nyika yako, ona zvine zvichiramba kuti dzai kunotaurisa spirit. Taura zvakanaka pamusoro penyika yako kuti kwese kwauri unobenefita. Rega ndikuudze, hakuna munhu anoita mwana anovenga munhu ane mwana. Haufa wakatomita mwana wacho. Hakuna munhu anoita mwana usina mwana wovenga wana. Kana uchida mwana tanga kufarira vana vacho. Ubomhanya nevana vacho uchitamba navo nyange vasiri vako. Unozoona uyo wane chii? Kana uchida kupawa nemazimota akavataura unotanga kufarira vanhu vacho vawane mazimota vacho. Unongatuka mwana vanhu vacho vane mazimota unaiwana kupi? Unotamba navo kuti vakurudzira kuti ndipamberi neni. Saka tati taparura hondo iyoyi. Kana tikaona zvichifamba media ivi munoziva kuti kwatinogara kuDubai uko, ukatuka nyika yako, ukatuka Dubai, hondo yaunopinda inaumira mushe. Kutuka president unotouraiwa. Saka ngatibvumiranei. Varakashi ngatibvumiranei. Vari pera varakashi.
Ngatibvumirane varakazi kuti kubvira nhasi toda positive news check. Zvanyanyuka yemabhuru zvakachipa zvezvo. Zvemunhu anotaura ari mukuku kuSouth Africa. Kana uri mudebheni kuSouth Africa, wakafuga mablankets wotanga kuda wakaitei. Isu ukauya pano chizwa manje. Isu ukauya pano ukatibvunza takaitei tokunongedzera kuti ichi nechichi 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 tokunongedzera kuti ukavanongedzera tokuudza kuti ayo zviborani zvakamira izvi iwe wakaitei nekuchema-chema nekungokomplena ikoko ndombiri yako chete iyoyo. Uye unongedze zvawakaita kuti apa nepapa nepapa nepapa. Iwe president wanazvo zvekunongedza indapa yapota inyaya kuti haana mari yokwira ndege, haazivi zviri kuitika munyika. Asi ine akandifonera ndomubatsira kuti dzoka kumusha. Wozotarisa nhamba yatoona ndeyekuSouth Africa futi. Reka ndimupe rimwe zita nhasi ruinzwa zvakanaka here nyoka yemabhunu. Unonzi mbwende yemabhunu. Right, let's go into business. The President of our Veteran Fund launched with an initial allocation of 150,000.